amba ratoda kuti tive tinorangarira panapa sisu ndiye ka Kenneth Machia Chigodora. Kenneth Chigodora wakabarwa mugore ra 1959 ndokuzotisiya musi wa 27 June 2006 akashayikira ikoka kuri kumarondera hospital akavigwa kunzvimbo yaaiva atenga kumarondera ikoko panonzi paIgava apanga akutovaka chivakwa chake ipapo anga nedonzvo rekuda kuzovaka iyeka nzvimbo inochengetwa kanherera nekuita mamwe mabasa akasiyana siyana ipapo. Ndoko akaradzikwa ikoko kuti zorora murugare gamba redu ndora takabata pazuva ranhasi Machia zvisinei hazvo nezuro ndanga ndiri ikoko paIgava apo ukasvika mumarondera unobva wapfuura ndofunga 15 to 20 k's wakuita ngekuenda kwamasomere kwamadhururuko kunana dhiri hori kwamambo svosve ndakava nenguva yakanaka chaizvo nekuda kuti ndakatambirwa kana sekuru Martin vanova ndoka sekuru vaiyeka Kenneth Chigodora hanzvadzi yamai ndiyo vandakakurukura naye. Reketi vanzwa pa vachipinda mudariro yoka vachititaurira isisi maringe nezveupenyu hwaiyeka Kenneth Chigodora kubva achiri mudiki. Ini ndinonzi Martin Chigodora.
ndiri sekuru vaKenneth Gutwere mumba mamai vake. Ndini ndakakura naye tiri pagumbo rimwe chete, tikaita grade 1 tese muna 1966 kuSt John kwaNegumbwe kuwedza. Tikarerwa ipapo, tikatama ikoko tikauya kunonzi kwaMakwarimba, kunova kwaakatanga kuridza mbira neshamwari dzake dzekuchikoro nana Edward nana George vanova vaning'ina vake. Tingade kuziva kuti akazvarwa gore ripi? Kenneth akazvarwa muna 1958, takasiyana nemakore 2 pakuberekwa. Akabarirwa kupi? Kenneth akabarirwa kuwedza. Papi? Akabarirwa kwaGoto. Vaive vari vangani mumba mavo? Kenneth mumba mavo ndiye ega. Baba vake vasi vamwe chete nevaning'ina vake. Iye akaberekwa ari mumwe chete. Baba vake vainzi Timothy, vanobva kwaMarange kwaChigodoro uko. Vainzi Timothy? Timothy Machiha. Saka Chigodora inyaya yekuti baba vakangomusiyawo mai vaine pamiri, ndobva vangoenda ndokuzoberekwa tisingazivi kuna baba ake, zvokutoti baba ake akatovaona atone vana 4 anga asingavazivi pakuberekwa kwese. Hongu. Amai vakazoenda kunowanikwa pamwe. Amai zita ravo vainzani? Mai vake vanonzi Mavis. Vakafira kuSt John's kwataidzidza kwaNegumbwe. Gore ripi? Muna 1967. Hongu. Vainzi Mavis Chigodora. Mavis Chigodora. Kureva kuti vakashayika iye achiri mudiki. Vakashayika achiri mudiki. Ndikuti inini naiye takakura takurirwa nambuya tiri pagumbo rimwe chete, taita semukoma nemuning'ina. Aiwa, panodzidzika ipapo. Ndokudaro amai uko vakazonoita vana vangani? Vakazonoita mukomana kuvakwa Mugoti anonzi George akashayika. Kozouya Chipo ndiye mupenyu watinaye pano. Kozouya Takawira ndiye ari kumakomo kuna baba wavo. Ndo vatatu vakazoberekwa mumashure maKenneth. Kukura tingati akakurira kupi? Kenneth haana kumwe kwaakakurira kunze kwepamba pedu paChigodoro. Pachigodoro hakuna kumwe kana kwaakawana hembe kana vhesi kana hama yake yatinoziva imwe chete. Hapana. Kana mukoma wababa ake kana mai wababa ake hativazivi nanasi. Chikoro wakatangira kupi? Chikoro wakatangira paSt John's paNegumbwe kuwedza. Akaita chi ipapo? Ipapo akaita grade 1 kusvikira grade 3. Mukazoti makore apa? Tingangoti 67, 68, 69 ndo paakatanga kuridza mbira nana Shemu Makonise uyu kuridza mbira uyu. Vachiri vakomana vadiki. Vachigara mubhuku raChipenzi. Akazoita sei? Abva ipapo munoziva samai vakanga varemerwa. Vanga vaine mhuri yakakura nokuti isusu mbabedu takaberekwa tiri 11. Saka baba vakashayika, mai vakasara vachirera mhuri yese. Saka kuenda kuchikoro kwakatinetsa. Saka ina handina kuzoenda kuchikoro zvakati rebei. Saka ivo sevazukuru ndo vakasara vachienda kuchikoro, isu taakumabasa kuti tichibatsira mai zvokuti akazopedzera chikoro chake ari kumavhudzi kuNyazure. Ndoko akaita chi? Ndoko akaitira, akaenda achiita grade 7, ndobva aita form 1 neform 2 neform 3 neform 4 ari ikoko. Mbira dzatanga kutoridzwa apa kuchikoro iko kwairidza. Ndoko akatanga kuridza rwiyo runonzi Hanga Ndeyangu. Aina Edward muning'ina wake na George muning'ina wake, mwana vana vamainini. Tingati akatanga kumudzidzisa mbira ndiani? Ndi Shemu Makonise ndiye akamudzidzisa mbira. Shemu Makonise achiripo here? Ariko ari kumarondera. Kutaura kuno? Vakatomboridza vese. Mai boxen. Shewe, tarisa uya pano. Ona, hanga iyi ndeyangu. Ndini ndaibata. Na izvozvo ndinodya ndega. Pahanga apa hapana kuti muramu kana kuti mwana.
Kosa utindoraira sei? Unoita yekunowidzira Matilda. Une makore mangani uchindibikira? Zvababa umwana wako mana. Kenneth Chigodora anyadzonyambira group anga ndeyangu wendei kunhuidzira kani. Ayayaya panga pasangana shasha pakam nyadzonyambira group Edward Kenneth George na Philemon Chipenzi kambo kakanetsa kaka zvikuroti kakatomboenda apa musoro muno munyika yeZimbabwe padzine penyuro apa kachishungurudza chose anga ndeyanga nyadzonyambira group yoneka mushakabvu Kenneth Chigodora gamba rinova ndo atakabata pazora nasi zisine hazo tinaoka sekuru Martin Chigodora kam vatiri kufamba nawo panapa vatiudza kuti ngomana uyu wakazo pedzawo primary yake rikatinzwa kuti ko paakazonotangawo secondary yake nekuipedza chi chakazoitika kwaari. Kenneth akada kumboita zvekurimarima asi semunhu akanga aona kuti ane chipo chekungoimba ndo paakauya kwaRusape kuBaufa ndobva akupota achinoimba paakazomba gurupu rake rinonzi Sweet Melodies ndo gurupu raakatanga naro paakazongotanga kuri angave makore ape that was kwakwa kuma 78 79 ndo pakatanga Sweet Melodies akatanga kuimba nziyo dzakafana nedziviya vana hanga ndeyangu Sisi Dori
musango ndodzungaira nedzimwe vakaimba dzakati wandei neSweet Melodies naSamanyanga hongu. Vakaramba vari paBalfour ipapo ikaenda vakazombofamba vakanga vachibuda vachiendawo vachitenderera asi paakazosiyana neSweet Melodies akabatana neinonzi Black Elephant hongu ndo yakanga akuridza nayo. Iyo Sweet Melodies yenguva yacho yamuchiri kutondera mukazoti yanga yakamira sei? Pane vamwe wandichiri kuyeuka vakati wandei vana Chris vakati wandei ngoti mazita avo vaishandisa wandei chijaya asi vari kwezvozvi. Black Elephant vanga vari vakomana vekupa kumisha kwavo kwavakasangana navo kwaRusapi hongu ndokwayakavambira hongu neSweet Melodies zvese ndokwayakatangira ikoko. Vamwe vanga vari muBlack Elephant pane vamuchiri kuziva here? Mazita avo echijimijimi hando andisingazoziva vangu asi vana Christopher vana vakawanda vana Hondo nana Edward nana George ndo vamwe vari pano. Chii chakatanga kunoita basa rekuveza nemagitari? Chakatanga imbira ndobva azomumbira imomo ari kuchikoro akatorwa neumwe murume anonzi Frederick wekuGermany ndiye akaenda naye ikoko kuGermany kunomudzidzisa carpentry ndobva anodzidzira carpentry akaenda kwemakore 3 ndiye good carpenter ichi ndiye akaveza chirapo chamakatarisa ichi saka mukuveza kwaaita ndo paakatanga nyaya yemagitare asi akanga ari wembira. Adzoka ikoko kubva kuGermany akasvikira kupi? Akasvikira kwaRusapi. Ndo kwanga akuita basa rake ndo akuita basa rekuridza mumahoteri kunana Balfour Hotel. Kuveza akamboveza ari ikoko akazoenda kwaDziruni kunyazure uko ndo kwaakambonyatsogara chaizvo akazobva akaenda kwaDA kunonzi kuwatsomba kuya ndokwaivezera futi. Saka kuzobva ikoko munozva semunhu akanga akumuimba aingoti apa adai asi chinangwa chedu naye changa chichi kuti titsvage musha tatisina musha wedu pachezvedu kunze kwewababa patakakura tiri. Saka panguva iyo yaiveza mbira haana kumira? Haana. Tingati here sisu dzimwe dzenguva vamwe vanotaura ranzi chigodora munhu akambowanawo mukana wekuenda kuhondo imi misasekuru vanonyepa ndo chokwadi ichocho nekuti zvinhu tikazvitaura nenhema Mwari haafari vanonyepa haana kumboenda kuhondo. Right. Zvakauya sei kubva mumbira kupinda magitare? Zvakauya abva kuGermany repapo kana kuti achibva kuGermany? Kuenda kuGermany akatotorwa nomurume ainzi Frederick kuti anoridza mbira kuGermany. Akadziridzira ari pachikoro. Officer in charge ari mumarondero aripo yezvinhu izvi ndo akatodzidza naye Kenneth wacho ndo vakadrafta rugo rwokuti hanga ndeyangu ivo vari mumarondera officer in charge vari muizvozvi nhasi vanonzana zita ravo ndakanganwa hongu asi izvozvi ndo varimo ndo vairidza naKenneth naEdward pachikoro pamavhudzi ndo pakazotorwa nemadheni makiwayo vakuenda naye. Mavhudzi iri kupi? Mavhudzi iri munyazuri ndo vakaivhura chiri chikoro chemaComrades nokuti paiti mavhudzi Chindunduma Daniko zvichingodaro ndo zvikoro zvana zvanzi maComrades zviya. Hondo yapera hongu. Tiri kudzokera zvakare ipapo pakuti zvakasangana segitare nembira. Pakazo magitare
tairi dzaanonzi mabanjo. Saka iye semunhu anga aine chipo chekuimba ainosanganawo nevamwe vairidza magitare, saka vakaona kuti zvanga zviine value kuti anga achiridzawo magitare. Kunyanya ake haana kuzoimba nawo, akabva angoumba boka rake kubva kunyadzonyambira sounds yaakatanga nayo vachiisa kusweet melodies magitare. Haana waakambotera kana. Right. Zvikazoita sei? Saka tiri ikoko abva kuDenmark ndo pakaenda kwaRusapeko kwadziruni kwaiveza, ndo kazhinji akanga kunyanya yekuridza-ridzai. Ndo patakaronga programu yekuti kana kuridza kwazopera zvichazovei, nekuti tine mumwe munhu wataida zvikuru akaita saVamukadota, ane mwana wake anonzi Elijah. Kunyange Vamukadota ari muimbi wataida, asi chipo ichi hachina kusara kumwana, vakaenda nacho. Mwana akambozviedzawo asi hazvina kuzodi. Saka takaona kuti kunze kuti iwe semuimbi tingaitei kuti upenyu hwako nehwevana hurambe huchienda mberi. Saka ndo patakaronga nyaya yeprogramu yekuti ngatiendei tinogadzira senda ichachengeta vana vevaimbi, ichayeuka nherera, pacharatidzwa nekuti kazhinji nyaya yainyanyofarira ndeyepolitics yekuona kuti hurumende iri kusimudza zvakati. Pakamboimba Heroes eka chichi, munhu ainyanyourumbidza hurumende yedu kuti zvayakatiitira dai taita chimwe chinhu chinoredza vanhu kuti takanga tisingaoni zvaionekwa nehurumende. Ndosaka muchiona mushauno wakawakwa kudai. Ini ndakava ndisina chinhu pano, but nekuda kweurongwa hwepfungwa dzatinadzo, mukatarisa mushauno nhasi munomu takava tichicheka uswa, tichichekera vanhu uswa hwekupfira dzimba dzavo kuti tiwane bhagidhe richibage tisina chekudya, tisina kana chekubata. Asi nekuda kweruzivo rwaakatipa nerwandaishanda naye, nhasi ndiri pano kuti ndizadze sezvatakataura, zvokuti imi muchiona mushauno munofunga kuti paigara varungwa zvakaitwa nemamissionaries, asi kutaura chokwadi hapana rakanga riri dongo riri dondo. Asi nekuda kuti akandisiya ndiri panzira ndisati ndapedza, nokuti rufu rwake haana kurwara kwemazuva 3, akabva nepanapa achienda kunoridza kuBuruwayi nana Macheso. Saka apfuura nepanapa chitatu, takatingi tichironga nyaya yekuti abva ikoko aende kuDenmark, tione kuti tinoona design yemba iri kuwakwa panapa iyi, kuti plan yacho taiona here. Saka aenda kumarondera, takanzwa kuti ari kurwara. Ndo patakati regai ndinoona kuti ari sei. Ndisati ndasimuka kunoku kuenda kumarondera, ndakanzwa kuti ashaika, ina handa kuzombotaura. Saka pane patakasira papulani yedu ndo paningagona kukubatsirai kuti mhuri yakeni nezvamuri kuona nezvapandasvika ndiri kupfuura nazvo kusvika papi, tiine tariro yekuti ndinoda kubvisa kwaakavigwa ndigadze Heroes eke yake, kuitira kuti mabasa ake asazokanganikwe. Paakasira nepandichapfuudzira nepandichasira zvigoonekwa nemhuri dzedu pamwe chete. Imbai tarisiro yedu tichiri pamwe chete, tine tarisiro yekuti ive ne22 rooms, kuitira kuti vanoda kubatsira mhuri iya nevakuru vedu vehurumende kana vachiuya kuzoona nzvimbo iyi, hatizoti tiri kutsvaga kukuitira chikoro, tiri kutsvaga kukurerera nherera, tiri kutsvaga zvekudya, tiri kutsvaga kwekurima. Takatanga taona kuti nzvimbo yacho tikagadzira tozovaratidza kuti ndo patigere pano, ane chekubatsira uchibatsira chiona pekutangira. Hatisi kuda kubatsirwa kubva mumhepo, but mukatarisa patasvika izvinezvi ground floor yese takapedza, takutoenda first floor. Iyi clinic takatopedza, takutoenda kuti first floor. Miti panapa rakanga riri sango reminzwa, but michero iri pana izvezvi tikutaura tiri kuma 350 michero iri kubereka, asi tiri kupfuurira mberi nekusima yakawanda. Chinangwa ndechekuti isusu taida kuti
vanhu vaifunga kuti munhu mutema kana muimbi haana chaanogona kuita, asi nanhasi paakafa muimbi hatina kuti zvaguma. Tiri kutodaidza vamwe vaimbi vane pfungwa dzakajeka dzine ramangwana rakanaka kuti vazouya pano, vauya pano tosimudzira pavanogona kudii kusvikira chinangwa chiya chaita, asi patari ezvo zvatoo more than 3/4 pakuona kwamaita. Kenneth Chigodora Machia 10 minutes to 11 ndio nguwa banitla leve mga Tombo nzwa pana akuti yo project hiyo ika pardazo chengetwa ni orphanage ya Sara kota kuti ichipera ndakaiona nini chokwadi basa guru ndo ratorowa kwasara kwacho haya kwa kupedzisa basa zvakasiwa ka zvarongwa naye ka mushakabvu Machia paneyo upstairs ne down amanaka aiwa inzvimbo yakakura iyoyo sa hanzi pachazingi pachengetwa ka nherera ka uye zveka clinic yanga iripo zvakarika parutiyo ndepana kuzogadzirwa Heroes Acre yake iye inenge iri pedyo ipapo kuita kuti vanhu vachibva vangoona kuti aiwaka mabasa ake, mabasa esa akaitwa nemurume avete apa uyo. Regai tinzopana kuti iyo project yacho ichazenge yakunzi chii kana ichinge yapera. Ichatumirwa zita rake here kana kuti chapuwa rimwe zita. Nzvimbo ino china isusu takatenderana zita rekuti inonzi shoko raMugabe. Nekuti shoko raMugabe parakauya kuvanhu rakanga risinganzwisisike tisingazivi chinonzi nhaka. Ndakuudza kuti basa rangu rekutanga raive rekufudza mbudzi ndichitambira 75 cents pamwedzi. Asi nhasi uno nekuda kwekuteerera mashoko aya panapa hapana kutengwa, hapana sende rakabviswa. Vakazviona kuti mukati mevanhu vakaraswa mune zvirimo. Saka isusu mabasa atiri ndekupupura kuti zvavaitaura zviya zvinoitika, anonzi possible words kana kuti possible predicted words. Zvavaitaura isusu taisazviona, asi kune vakapinda mazviri ndo patari pano. Panapa makauya ndakauya muna 2000. Muna 2000 ndio pakaitwa basa rese. Ndo mukatarisa pano mufunga kuti ane makore akawanda tiri pano. Asi nekuda kwekuti dai tangowana padiki pekuti mukomana wetu agona kumuviga kechipiri, shamwari dzake dziri kunze kwenyika dzichiuyawo, vakuru vehurumende nechinangwa chedu tichivapawo, aiwa taiti basa tapedza. Kureva kuti matangira makaita panapa shamwari dzake dzekunze kwenyika naidzo dzainga dzakaisawo maoko ipapo. Kwete isusu zvinezvi takaita takazemberana nehurumende, taizoti kana taita taizovadaidza kuti sezvakaita kudzidzisa carpentry, mawelding,
mahorticulture zvakanga chidzidziswa ikoko zvoitirwa papi dzimba dzavo dzekugara nezvinodyiwa zvine zvakugadzirwa papi pano. Hatichaite zvinhu zvekupema nekuti hatisi vapemi. Sekuti mukatarisa parufu rwake hatina bembera ratakaita kuti toda kubatsirwa nokuti zvinhu zvedu zvakada kuti rongekei. Asi dai takanga tisina pekutangira tingadei takaita bembera. Aiwa, pari kunzwisisika chose. Iye Kenny pakugara anga ari munhu akaita sei? Ndimi mai vatsika nditsikewo. Kenny tingati mumhuri medu aiti akasvika pakati pedu, kunyangwe dai paine kusawirirana maanimosities kana kuti mafrosi counters, zvaita kuti muregererane. Kana panga pasina mufaro aibva paane mufaro, kana pasina kuyanana paaitongosvika maibva mayanana. Ndo chachiri chipo chake ichocho. Tirifambira mberi nawo kasekuru Martin Chigodora tiri paigavha akumarondera uko. Samanyanga magura kuti vaira nzowa. Zvakadaro sekuru ndakavabvunza kuti sekuru panyambo mapisiro aitwa nyambo nemurume uye ndowangori mugariro here chero nekumba pese paanenge ari kana kuti aiwa zvazvizvi kuofisi badzi. Roora vese vepano vane mazita ake aitifadza. Wamuroora atongouya hazvina mhosva anonzi Gerodensi kana kuti anonzani aitoona zita rakeni rake repano. Saka vese vane mazita akeni pano. Ndo zvinhu zvakanyanya kuti timugashire. Vamwe vanonzi vana Masipoko, vamwe vana Kubhofo, vana Urekure, vese vari pano varoora ivavo. Vaitumidzwa nakeni. Mimi adzimai wenyu ambuya vake aivatii. Ava wangu mudzimai ainzi Chiguyakuya. Ine kuda kwei. Vaitsunyirana zvichinzi ambuya dai muri kaChiguyakuya makaiswa pachififa maimbisa kwaya yakadai ndobva vanzi Chiguyakuya. Aiwa, zvinofadza chose. Mazuva ekupedzisira ake ekubatikana kurwara kwake zvaitika. Mashoko ake anova andakamira nawo nhasi ndeyekuti akati sekuru pane zvatiri kuita handina hangu chihombe chandati tapedza nokuti akasiya tati simukei, asi
musazotenderwa kutera zvimwe zvinotevera, nekuti mukatarisa taita nhoroondo yemararamiro ataitaurwa namai vedu mumapurazi kuti varungu vanga vakaipa sei, mapati mangani akamuka achiparara, vatungamiri vangani vakatanga vachitengwa nemari vachizouraisa vanhu. Asi apa manje chinangwa chedu tine chinangwa chekuti zvairongwa naMugabe taitambozviburisa tazviratidza. Ndo paakandisira nanhasi ndo pandiri. Ipapo handichinyi. Right, reketi nzosisi kuti iwo mazuva ekupedzisira akeka panyika panapa zvakatika zvakafamba sei? Panapa anambopfuura chirwara. Akatopfuura achienda kunoimba kubhuruwa achinoimba namacheso pagala yakanga iriko. Saka haana kuzogona kutopfuura kuenda ikoko. Akabva azongonzarwara mumarondera. Kanzonza atopinda muchipatara pataiye. Vaitaura kuti arwara, vanga vainaye vacho vaiti arwara nei? Ainzi airutsa. Saka ndo pakaenda kuchipatara. Kureva kuti anga asina here zvepoison, zvokudyisa poison here? Kufunga kwangu handinyatsoona kuti kurwara kwekuti kwainzi musoro kuti mudumbu kunofange paine chakangodya chisina kuwirirana naye. Zvekuti haana kurwara zvekuti titi kena anyang'anya kana kuti amborwara. Zvakangoita 2-3 days. Ndobva atakurwa akaendesa akatunga zvakatoitikira ari marondera achienda kubhuruwani, nekuti akabva kuno kuchitatu china achigadzirira achida kunoridza chishanu. Saka Friday asati asimuka ndo pakabva arwara manheru acho, mangwana acho makuseni achibanza ashaika. Zvakakubatai sei mimi semhuri? Vamwe vakanga vaine urongwa hwekuti Kenneth ngaenda anovigwa kwakanga achirima kukwaedza. Kwaedza iri kupi? Iri muno mumarondera 18 kilometers kubva pana. Saka inini semuridzi wake, bhokisi rauya, mutumbi wauya, ndakati haugoni kupfuura pano, nekuti pano ndo patine nhaka neurongwa nemhuri yake nezvese, kana kuri kukunga kuita sekubasa. Saka mutumbi wakachemerwa imo muno matiri kukurukura tiri, ndobva aradzikwa pano. Saka nanhasi ndichiri kupfuurira mberi nepurogiramu iyoyo, kunyanya yekuvaka nekuti tiite chimwe chinhu chekuti vana vevaimbi vadzidzewo chimwe chinhu muupenyu,
kuti chinogona kuitwa senhaka yevaimbi. Sekuru mune mangu mashoko amataura mimi tinozoti mashoko anofanirwa kunge aine dzidziso kune vamwe vakasara. Mati mimi takabatikana nemashoko aakataura semunhu anga ari wenyambo hake, asi panguva yaakataurira mashoko aya hazvina kunge zvakubatai zvakanaka. Chii chakaitika mashoko apa? Munhu mupenyu ariko pakataurwa mashoko aya ndavamugadza nevamwe vomusha varipo ndo mudhumene wepano. Takanga tiri panhamu yamainini wake munin'ina wamai wake, saka akataura nyaya yekuti zvimwe zvese zvamungaita zvenyu Mwari hakuna, uye hakuna chinhu chinonzi Jesu mwana weure. Izvozvo zvakandibata zvikandirwadza. Mukati mangu mukaita nyaya nechiono, ndikataura vanhu vese vanga varipo ndichiti kene muromo wawataura uyu denga riri kuzvinzwa, uye handife ndakausapota, uye handikuriritiri, asi zvataurika mukati mangu panzi vanhu vavaudza nyaya iyoyo vagere panapa vekuti nhasi kaenda ndonokuudza kuti ava nevavo ndo vakanga varipo vachaona rufu rwako ivo vanhu vari pano. Saka ininiwo musi wacho wakanzi Kena afa, nekukurumidza kudaro ndakakurumidza kudzoka kumashoko aya akanga ataurika muupenyu hwangu. Ndikati inini ndofanira kumuviga. Chandinogona kuviga nyama yake, asi mweya wake handina chandogona kuita. Ndakangoti nhasi nyama yako ndandogona kudi, asi kana ari mashoko ako nerwendo rwako handina chekukompromise. Nanhasi handina chekutaura. Chandinoziva ndechekuti pandakasiyira nyama yake ndo pandakarongedza ndo yandiri kugadzira, asi mweya wake neurongwa hwake nezvaakataura kana Mwari asina kumunzwira tsitsi, nanhasi ndakabatikana. Chaunenge wa paramura. Saningi
wakamboka nziko pane zvichaitika nga akubva kuna iye machia ya Kenneth Chigodora angariwe ma-statement inzvai mashoko ari kutaurapo ekurumbidza kuti kumbira kuna Mwari asomboshedzera kuti Mwari hakuna kuita zvedambe hapana zvamuri kuita imini. Ndisekuru vadaro sekuru Martin zvikanzi sekuru vamboti Chigodora aiva Zaire Gondo asi vave kuti vaning'ina vake wani ndimukoma Harrison Mbewe kumangura mukoma Harrison Mbewe kana manyatso kuteeresa zvakanaka Chigodora kuna akaberekwa ari woga nababa vake voga na mai amai vakazoenda pane imwe wanano ndo pavakazoita imwe muri ndo vaning'ina vari kurehwawo asi kuna baba namai vaKenneth Chigodora angozvagwa ari ega. Zvisinei zvamari vaterereka tiri kufambira mberi naye nhoroondo yaKenneth Machia Chigodora. Atida kumbodzawo uchiti kuti iyo mhuri yaakasiya Chigodora ashaika avigwa pa igavha ikoko kumarondera yanga yakamira sei. Kinanga ni mudzimai wechipiri, mudzimai wake wekutanga iyanzvadzi yaShakata yaLeonard Shakata anonzi Providence. Saka akabereka mwana vakasangana kupa akumusha cheko kuwedza. Saka akabereka mwana wekutanga anonzi Memory, wechipiri ainzi Zvisinei, wechitatu ainzi ini ndaingompaniki neme kuti Chitombo kozoya Ian mukomana 1. Saka vasiyana namai vakatanga kuita zvemasaluni nekudii vachichengetawo vana nerutivi achengetawo vana nerutivi. Imimi muzukuru wenyu maiona magariro avaiita zvanzi chakaita kuti vanhu vapesane chi in detail ningade kunyepa zvinoita kuti vanhu vapesane zvakawanda. Mumwe haanzwisisi mumwe chipo chiri pano mumwe achigashiriki nekuti vakuru vakati zviuya hazvidondani. Saka zvinongowanika kuti vanhu vanogona kuseparetana kwete neudo kwokuti ninge akanzi hure kana kuti akazobatwa akadai kungopesana kwokutadza kuwiriranawo pane zvavaidi zvavaiita. Saka muri kutaura kunoko vese vari kupa vese pakafa baba wavo vakauya pano vakachema baba wavo ezvino izvi vamwe vari kuSouth Africa vamwe vari muHarare. Hongu wakazoita zvakare mudzimai wepiri hongu vasiyana newokutanga hongu asi mudzimai uyu inini pachezvangu handina kukonsida semukadzi anga akavimbika. Hongu handinawo kana tariro kana nyaya neupenyu hwemhuri yake. asi vakasangana kupi kwavakasangana chaiko handikuzive asi kuti pavakanga vagere kusvikira arwara azofa tanga tinaye pano vanga vagere pana panonzi ani mudzimai zita rake handirizi sekuru motodza kuziva stori muzukuru wenyu ndaingozva kuti mudzimai wake asi zita rake chairo ndofunga mai Chigodora pamwe ndovangariziva. Right, kwakazozvarwa vana vangani ikoko? Kwakazvarwa vairi. Hongu ndiani nani vakabarwa ikoko? mazita avo asi tingati vakomana yakati vasikana vakomana itu ichokwadi. Vakura sei pari zvino? Mumwe akuita grade 7 mumwe ndofunga akuita grade 3. Vari ipi ava? Vari pano pachipesa apa. Kureva kuti mai vavo vakazowanikwa kumwe? Vane munda ipapo
vakapuwa munda ipapo, saka vakugara nemhuri pamunda ipapo. Vanotombouya pano ungu vazukuru avo zvakare vachiuya futi pano vanouya pano. Pane rimwe gore randaimboita nhoroondo ya mushakabvu Kenneth Chigodora taingotaura kuti chingoverenga kuti chingoridza mumhanzi yavo. Pane vamwe vakazofona vari kwarukweza uko vachiniti kuno kune vamwe vana vaKenneth Chigodora vairi, musikana nemukomana vanenge vaiti matwinzi here. Handizivi makambonzwa nezvavo here vana ava? Kana vari kwarukweza ava handina. Wandaiziva ndewepadetso wemumwe nesi waingova ushamwari achiveza ipapo, but zvokuti nesi wacho ndakambomuona kungonzwa kuti akaita pamiri akazozvara weikoko, inini handina idea. Saka mwana uyu hamuna kuzombomuona? Handina kana nanhasi, kana mukadzi wacho akatondona handisi. Mwana musikana here kuti mwana mukomana? Mukomana. Anongori kwaariko? Anongova kwaari, but asi tikada kuti timutrace tinogona kumuwana kana mai vacho vachiriko. Asi shasha haina kubvira yambotaura kuti inini hainditaurira. Hainditaurira. Saka sei anga asingakuratidzi kuti apa pakati pane zvakati, pakati pane zvakati? Chinoita pane zvimwe zvatinoconsider zvakaitwa neunhu koya zvakaitwa neunzenza. Saka mostly tikada kuti tinyatsotsvaka kuti vana vake vangani vari mudondo, dzimwe nguva tiri kutaura ikota. Saka kuti titore misiri nyase yese iyi tiise paurongwa hweupenyu, tingakanganisa upi. Kusika paya pa wewe kana ne bazanga sasete mkomana Mulungu anacho waitu ngaritarisa waitu kokukutsemuka ere peburuka kana tinakaita sokuputika
apetsina kubiriti mbambo dzakaenda kuarea retv kuenda kumadhokota zvikanzi ko hamuzvizive here ichi chirwere ndo chirwere cheshura matongo kaiti ndopandakatotanga uchizira ipapo ndikati wazvionaka taichibvokuti saraka iwo kubva waramba ndokuteya mwana uyu zviro nhasi zvakusvitsa pakaomarara ukaona munhu waonda musoro wasara waita megaba rebhifi wedu wega zvizonyatsonaka vatirakangana nemera zvino ngemukono webete kutoseka nhamo serugare uku Machia Kenneth Chigodora kutsvinyira here yanga iri shata chacha right ipo kushaka wakaita Kenneth Chigodora tingati sisi pavana pamhuri yake yakasara hapane here ari kunyuka netarenda chipo chaida kunyuka pamwana asi mwana ndinoona kuti haana kuzogona kuda kumanejeka nekuda kwokuti aiti kutora information kuna mai ukuye kunotora imwe information ukuonotora kuna imwe hama saka hwaro hwacho chaiwo munoona ese maamplifier ari muno ndine magitari ndine maamplifier nemaspika akawanda ndaida kuti adzosere chipo chacho pakare but chipo hachidi manyawi chinoda zodzo saka kana chiri chemanyawi chinongobhuluma chosava asi kana chiri chezodzo aiwa chaizobereka zvibereko kunyange zvatiri kumba pano zvaigona kuzomupfudza mberi ungu iye paaida kutanga kuda kupinda mune tsoka dzababa pane paakamboya kuzosuma here akada kumbonditaurira ndobva ndamuti wowe yatoona kuti totangira papi haana kuzodzoka makazongonzwa badzi kuti aburitsa akamboya akachinzi aimba azodaya nekuda kumubatsira kuti anowana mari dzababa ake kuzimuri ndo zvataimubatsira asi zvimwe zvese izvi haana kuzouya nemazvo semazvipira anga akaita baba ake kwandiri zvichireva kuti imimi njere panyaya dzebasa rekuimba iri dzamaipa kuna baba vacho zvanga zviri nyore zvakare kuti mungodzitransfer mudzise kwaari kwete nyore baba acho ndakatombovadzora nzvimbo dzakawanda dzavangade vakarasika kana kupunzika asi nekuda kuti munhu ake aiteerera pane mamwe mashows andaivaitira inini chipo changu ndechemarketing ndingangoti 81 82 83 muzimbabwe ndandiri salesman of the year ndikatengerwa imba iri kuYellow City necompany asi chandakaona ndechekuti mwana wacho dai akaziva pakasiyira baba takamutakurira kubva ipapo haye zvine zvaari kure kure haangadi apa pamusorosoro chaipo saka tiri kuedza kuti pane zvatiri kuita pano pamwe tinganonge mumwe ane talent tomisa pachinhu chipi futi asi anenge asina kuteerera hake chipo hachimanikidzwi chipo ndechekugashira parufu rwake vamwe vamunotaura kuti ndo vaivepo paKenneth ndiani vane mukurumbira vamwe vaaishanda navo vamuchiri kutondera vakamuteera ndingangoti vakanga abatana navo ndevamwe ex-mayor vemumarondera vanonzi vachimanikire saka ndo vatakashanda navo parufu rwake kundobvira kune vekuimba in fact nyaya yekuvaimbi serufu rwakangoitika nekukurumidza hana kumborwara hatina kuwana nguva yekuti timboti ningimbodai takangoita zvinhu zvedu sezvataigona kusvikira pari nhasi tiri kupfuura mberi kuti tichatozovadaidza kana panapa papera heroes yake family hero seka yake yadi yapera
wochimuridzirawo nekuvapa nhoroondo yandiri kukupai. Sekuru ndinoziva kuti anga ari muzukuru wenyu chimwe chinhu chamungati kutozwaka majokisika chimwe chamungati but pane pamwe paakambotifadzawo paakambotisetsawo nezvakati zvakati zvamuchiri kutonderawo ndezvipi? Upenyu hwake hwese tagara takaseka. Upenyu hwake hwese itewo chiitiko chimwe chete chekuti muchiri kutondera. Ndikati chimwe cheteka ndinganyepe. Ndinoda kuti mungodzura chimwe chete sekuru ngoti pane umwe musi waakazombodai kana kuti vamboenda kumbonoridza pakazomboitika zvakati. Keni aiwe munhu ari short tempered. Anga ari munhu ane hasha. Anga asinganonoke. Asi chandaingomudira aisagumbuka paasina kutadzirwa. Ndo zvandaimudira. Asi kunyangwe dai akagumbuka ukamudzora aidzoreka. Asi kune zvemufaro bedzi chero mukaenda kumhuri yedu ipi neipi zvayo papi nepapi, nanhasi ndozviri kuita kuti timurangarire. Aiwa, zvinofadza chose. Nekuti mukatarisa maexpenses andiri kuita panapo, achanditorera mari inopfuura kuma $25,000 kuti ndikomplete zvirudiwa pano. Saka ichokwadi chekuti handingangosvingirira mbiri yakaora. Ndoda chimwe chinhu chinozoita kuti namangwana vanhu vakachiona vapfuure mberi nacho. Ndakazwa kuti gore ndakakohwa nyimo dzakanyanyisa. Ivo zvidzidhori vapera. Uya mubhawa vakungosvogarawo zvavo pakona iwe. Kutarisa vane mari dzavo vachingopukutira kasoro kunge nhunzi yakadzokora chironda. Kana kupfeka tirauzi harichambopita raunge dati rakabatwa pachirauro. Uya uzoona iwe. Zvakapera. Zvinopera kai. Ambuya Dori. Nati machembera. Zizi Dori. Nati Zapera. Mukoma Jimmy. Nati machembera. Mukoma Jimmy. Nati Zapera. Nati machembera. Anzi maswera seko mukoma umali musango ndodzungaira naro basa ndafara zvikuru. Ndanga ndane mazuva 3 National FM isiri kubatika. Ndikadhibet kaunda paWhatsApp Center. Kuchembera uko kutopera ikoko kupera zvishoma sesipo yogezesa miri. Nzeve dzotoramwa musoro ngezvikwangwani zvekumakuva. Mipimbira yapera kwasara tsoka bedzi nge-LP yerumba. Ungazomboziva kuti ndokumesa kwasisidhori here kwakai kwakatsvukirawo. Kwataita kuunyana kunge zvinonzi gudo rakadomborera mudhipi. Vakomana iwe ndo zvinonzi chinokura chinokotama izvi. Dhisi retsoticha chikorobho nhasi vakomana. Ambuya Dori. Nasi machembera. Mukoma Jimmy. Nasi machembera. Ambuya Dori. Nasi Zapera.
panzvimbo imwe chete kana ezvinezvoona izva zvaita manje mukadzi gwere nemukadzi chaiwe pamba zvinosiyana kana mukadzi ari gwere kana achienda uko unotofunga kuti ari kudzoka kuno kumashure asi mukadzi chai akaroorwa kana achienda koyezera kuti zveshiwa uyo akananga ukoyo ezvinoti zidhori vapera iwe mabva kunge mapistole emudhudhudhu vakomana imi endo kambo kanoziko sisidhorika makanzosekambokurumbira zvakareka reka ndimubata mbuya kagogoka mudzimai wasekuru Martin Chigodoraka ndoka vaiyemedzana naiye ka Kenneth Chigodoraka kuti zvaigarisana sei yanga ari munhu akaita sei zvopimazuva ekupedzisira pa zvanga zvobatirana pamwe chete sei. Ndingangoti takaparadzana parufu rwamainini ndimainini handitsika ndopatakaparadzana naye tichitofara naye achiti vachiti vaida kuenda kunoridza kubhuruwayo kwakwine gala ndokwavaitoda kutienda aitoti aiwa kana nchinge ndadzoka ikoko seana mbuya nevazukuru taitamba ka aitoti aiwa ndozosvika kugadzirirai zvese zvamuri kuda saka aenda kudaro nekuti takatoparadzana panhamo taviga mainini vake achibva aenda takatongoita zviya zvekutongonzwa kuti Kenneth afa zvikatishambisa zvikuru tikabvunza kuti ko chii chaitika takangonzwa kuti Kenneth akangoti musoro ndokutakurwa ndekuenda kuchipatara akasvika kuchipatara achibva anoshaika sekuti zvekuti hatina kupepa urwere hwaKenneth Chigodora. Zvakakubatai sei mimi sa? Zvakatibata kunyange pataimu munhu ari mukofini awairatidzika kuti munhu akafa anga ari ngori nechimiro chake zvaakaenda akangoita zvatakabva tichionekana naye ndozvaanga akangoita. Nhasi uno mbuya mukanzwa nziyo dzakeni pawairesi dzichirira munonzwa sei? Ndinonzwa kudzamirwa zvikuru nekuti munhu anga akasunga. Imimi muri munhu anonamata saka iye makatadza kumutonzira wereko kuti dai tazonzwa akuimba nziyo dzechitendero takatarisira kudaro asi munhu wataitoti ukamutaurira nenyaya yaJesu anga asiri kutoinzwisisa zvikuru sei anga asinganzwisise achii chaita imi mukamutaura kuti muzukuru ziva Mwari aiti kudi? Ini ndoona kuti semunhu akakurira maitwa zvechivanhu nekuti mbuya vavo mai vake yanga iri n'anga saka vanhu vakakura vachiridza mbira vachiimbira mbuya avo midzimu hongu saka kuti uzomutaurira kuti Jesu akadai zvakaoma. Wainwa here doro? Doro ainwa fodla zvifodya aisasuta fodya ndakuona paisvuta asi chivanhu ndo chainyanya kukosha. Chivanhu chakakosha zvikuru kwaari. Saka nasekuru wake zvaidyidzana sei pakuti iye waifarira chivanhu chakadzika sekuru vachiita kunge munhu anoziva nekutya Mwari? Tingangotika vaiwirirana zvavo semwana wakabereka ungamurasi asi unenge uchimona kuti mwana wangu akarasika apa saka haugoni hako kumurasa handitika hongu. Asi pazuva rekupedzisira muteuro makaisa pazuva pazuva rake rekupedzisira pamakunomuviga aiwa katakangomuvigawo tichimuitirawo mabasa ake aifarira. Ko munamato hauna kuiswa? Munamato wakaiswa handiti zvinonzi seri kweguva kusina muteuro saka munamato kunyange mukaisa henyu asi hazvichabatsira. Mabasa ake amuti mimi aiita aifarira ndiapi amakamuitira pazuva rekupedzisira? Taimuimbira nziyo dzake. Seipi gogwe bondimbira iti vana vazvino kuneka vanotoda vakachinga moyo vasikana vazvino kuneka vanotoda vakachinga
My way, my way, my way. Yeah. Sekuru Martin vane mashoko zvakareka sechikumbiro anzi kuvaimbi. Inini ndine chikumbiro chekuti kuvaimbi vese hongu kukundikana tinokundikana kugona zvimwe tichigona, asi dai taimbosanganisa kukundikana kwedu nekugona kwedu tione kuti chatingaite ndechipi, nokuti kukundikana hasiwo magumo. Saka tofanira kuti tione kuti kana tichezi pane patinokundikana tapagadzirisa nemuto upi. Kana paine pakatangira Jairos Jiris kwisi tinotadza nei? Kana paine pakatangira Bodagezi kwisi tinotadza nei? Saka taikumbira kuti dai tikaona wanotitungamira kuti abatanidze boka iri, tipanane njere, tiite chimwe chinhu chicharera nherera dzakasiyiwa nedzakatukwa nedzinoshorwa kuti tidzidzosere panzvimbo mazviita. Zvinzi izvi zvakaitwa nevaimbi vemuZimbabwe. Ndongo ndo chikumbiro changu. Ndozvavanoita vana vazvino vakomana, zvinotoda vakashinga mwoyo. Apane rarambo riturudwe. Kana dai vakaroorwa chaiko chaiko, havachamboziva kuti vamwene chii. Unotoona munhu achitaura zvake neamweni achimonyorora kamutsipa kanenge bhadhuru remuriwo. Kutofamba akafenengara akamisa chiuno mudenga kunge hurekure yakamhara pandoveire mzou. Kutotungamidza zvake dundundu mberi kunge lanjibhokisi yaforomani yakazara nemadhumbe. Havambozivi. Ko iye akazotova vakadzi ngavapfeke makabudura ndiani? Unoona zvino vapfeka makabudura vopfuura nepamberi pedu uda kutivhiringidza mafungiro. Naivowo vakomana vamazuva ano vakaona kudaro izvi vanobva vamiramira kwazvo kumisa tuzirebvu mudenga, tundebvu tunenge mabhurumu aakupera. Havamboziva kuti zvinhu zvakaipa izvi. Kumurambidza kuti nhai musikana unopfekereiko tirauzi, unotoona kutofutisa matama kutsamwa kunge tsvimborume iri kudzima sitovu. Kutsamwa tozoti vaya vakobvu kana vapfeka zvikabudura zvino, unoona zvino makumbo aita kunge miti yemuchisi yakabairwa pamhodzi yekotopeya. Kuzoti vaya vatete vanobva vaita kunge kajongwe kemudzimu. Havasi kuziva kuti kwavari kuenda kwakaoma. Zvese izvi zvinovhiringidza munhu mafungiro ake, uda kuzviona kunge mumwe munhu. Pane vamwe vakarambwa nevarume vatinoziva isusu, ezvinezvi vakugara uko kutumba tudikidiki, kamba kadikidiki kekuti nyange kurara wakazvambarara haukwani. Kana wakuda kupindika unotombotanga wabuda panze, wozodzoka wane divi chairo rekurara naro. Havazive kuti zvakaipa izvi. Unoona vana vazvino vachiita nharo kuramba kuteerera zvinorehwa nevakuru. Chiona zvino mhosva yauya zvino, unoona vanhu vakungobwaira vachingotarisana kunge mavhirigi apererwa nesimende. Inenge yaamhosva zvino iyi. Wasura seko shemu rusau. Anjiri pabasa kutara kunozvika chakatochaya takaterera hedu neChannel FM kana. Akomana. Azvikanzi masera seko mukoma wamari apa mazobata chibaba chegamba. Gamba iri raikwapaidza zvemhando yepamusoro-soro chaipo ko kaike kuti kunge mabhiridha apererwa nesimendi. Imbo ndikwapaidzirawo nditemba mulani pamazuva apo. Ndikakaka. Achundebvu tunenge mabhuruma akupera. 7791 pagamba remanzi redi halo.
Mkoma Umari Masera. Ndasira mazero utaronani. Ani Mike Bada kumarondera. Right, mkoma Mike. Aiwa, batibatira gamba. Takubatira gamba. Ne basa. Ayo ne basa. Aiwa apa ikone. Ndatenda hangu. Tinotenda. Maita basa. Vana vazvino kunena ndia. 7791340. Hello? Hello radio. Right, kana tichigodora mwana wake Ian akaburisa damba refu rimwe chete ranoti munzwe kambo kamwe chete kanonziko kufa kwa baba vangu. Ndisingazo kuti panyingambo apa acha paita seko Ieni asanza nedamba refrake imwe dzara ari kubuya manje apa mazuva mashomani ari kutera aya mucharinzwa roteketa pamhepo apa. A 77913 panel dambo to turudwe kugambarira nasi kanche mwalo. Hello? Hello. Magadiko. Tso Magadiko. Nduta rona ni muri kupi? Namkoma Alice Jacob Gare. Kuri senas. Correct. Right, mapinda baba. Matibatira chikomana cha icho. Ya, kineti chigodora wairova. Waikwa paidzo. Ya, waikwa paidzo. Banditika. Ya, ndine show imwe ndakambeita naye. Wairova zvo. Sai zvakarongeka. Ya. Aiwa ndatenda hangu. Nemala days zvakazomborova nesema 7 zvakare. Aiwa ndopa kutenda zvikuru. Ya, ndialice Jacob Gare. Ndatenda mkoma Jacob. Kubavazira kurwara ngati zvakauya sei. Amainda baiwe. Yokwadinda baiwe. Ukwaswera seko rangana idzoti zei. Etenda ichibwe na farai. Clive Piri patizete kichene na Pastor Anderson kwa mtare kumakomoyo. Josirini.
tiona zviri kufamba ere koko naiye ka last Mandere. Five Giant Farera kati chiti wasura sei newewo zvakareka oni asima hachi